Saka iwewe ndakubvunza kuti iwewe yaunonyatsoti style hayo right ndo yandoda ndeipi pamastyle iwewe ako waunoita Dog style inoita kuti munhu akasika kangoti chake chasha atopedza akutobuda. Saka unotogara pamunhu dog style Threesome wakambazangana nayo Threesome yakawani kawani ndudzi experience threesome. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia ukwamupurwa ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu chinonzi Bishu Lifestyle. The reason why this program is called Bishu Lifestyle inhau yekuti tinenge tichikurukura navo vanhu avari mubasa iri. Vending basa rekutengesa kuti basa rechihure. So it's more like it's their lifestyle because zvavanoita zuva nezuva. Saka ndo chirongwa chatiri kuita nhasi. Ndisati ndapinda muchirongwa muri Zimbabwe regai ndikutora just a minute to say this, a disclaimer ndiri kuti inini chirongwa chatisingagoni kuna nevanyarikani, chirongwa chatisingatendere kana kukurudzira kuti vabereki muona nevana vadiki chirongwa ichi. Zvakare chirongwa chekuti aiwaka ndechekuti tinakidzwe muchirongwa umu hanti unogona kutoona zvaunodzidzawo hazvizi zvese zvinobuda muchirongwa zvetei chingoseka zvimwe kana uchitodawo unogona kudzidza kubva muchirongwa icho chinekuti vamwe vanogona kuda kuzoti chirongwa chenyu hachina hunhu aiwaka iwe kana wangona kuti hunhu hunahwo hysteric aiwa pane zvimwe zvirongwa zvavamunoziva kuti Sokostina vanouya nazvo munovha waonawo hunhu hwacho ikoko unovha wawana pane ichichi anoda kudzidza aiwa ngaadzidze anoda hake kuseka achifara aiwa ngaaseke uye zvakare vamwe vanogona kuti vana ava munenge matenderanawo mavaudza here aiwa vanenge vachitoziva vanenge vapa mvume kuti vauye pano paruzhinji muvaone vakurukure nyaya yavo munzwawo kuti basa iri rinombotanga sei nekuti kazhinji kacho hapana tinongovaona vamwe tinongoshorawo asi tinenge tisingazivi kuti chii chinomboita kuti vapinde mukati mebasa irori. Saka muri Zimbabwe ndakuchipinda muchirongwa chedu chinonakidza ndizva kuti vamwe venyu makutoti Sokostina kasika tinzwe nyaya idzi. Saka nhasi ndine musikana wandakagara naye pano ini ndinonzi Sokostina. Inonzi Tanyaradzo. Iwe unonzi Tanyaradzo. Ini mutupo wanzwa kuti Sokostina ndiri Soko. Iwe urichi? Ndiri Chihera. Chihera? Haiwa hakuna Chihera akadai. Haiwa hauzi Chihera iwe. Hauzi Chihera. Ndiri Chihera. Hauzi Chihera iwe? Awa ndiri Chihera. Chihera akaenda kuprivate school. Alright. Tanya. Chirongwa chedu Bishuka. Yes. Mabishu. Mabishu. Vanhu vanotengesa muiri. Vanotengesa bonde. Vanotengesa bonde. Aiwa iwe kunyatsoziya. Ndinoda kunyatsoti tisvike munyaya yedu kuti iwewe wakatanga sei kupinda mubasa iri nokuti basa rako iri shamwari yangu handiri kunyepera harizi easy. Harisizi rakaoma. Wakatanga sei chii chakaita kuti utange kuti inini hangu zvimwe zvese zvekuti munditi tengesa madomasi pinda unoenda mubotiki ndikuda kuita izvi. Dani neprofit nongotanga vari paprofit. Ndaona tanakidzwa. Pinda munyaya. Ini ndakatanga ndadana nemubaba wemwana wangu. Vandita mwana 1 vatarambana. Vandaona wasawira. Vachiti vakabuda vodzoka vane zvinhu zvavo vachiti wasawira. Handikuratidzei kubasa. Ndakati munoenda kupa ndisira mwana. Ndakati handikuratidzei kubasa. Ndipo wakazondiratidza kubasa ndipo ndakatanga kuenda. Alright. Wati iwewe wangaona baba vemwana wako mama kasiyana here kana kuti wakatongoti baba warumba yochenda kubasa? Baba vemwana wangu akusaenda kubasa. Vagara mumba. Ndikati inini ndienda kunoita maricho. Uchaenda chikupa sadza. Ndikati aiwa. Asawira vaitonisira futa ipanisira mwana kuita sara mutsvaire pai. Baba wangu ndakati aiwa asawira. Handichada izvozvo. Asara vhati ndoradze kwandinoenda ndopa ndakangomutwiza ndinogara musamu. Ndakatanga kutenda kubasa. Tongoenda kubasa. Boss pano pada kunzisa kuti saka iwo hauna kutanga kuenda kubasa kwa chine murume wakatanga wasiya murume. Ndakatanga ndamsiya. Ndakatanga ndamsiya vanatanga enda kubasa. Saka chakaita kuti usiye murume kusada kushanda kwaita murume. Kusada kushanda kwaita nhamo. Nhamo. Asawira nemaricho.
angatanga ndanzwa nawo ganda ndikati iri rinenge riri nani rinenge riri nani ayo wati iri nani seongoza twatanga ndaona kasawira wedzoka wane mari wasawira wazongodzoka wazongona kudya serevita kudya serevita apa wanga hana hana ndakati gandimbozama first day ndakatanga kutoenda asawira ndakatoti ndichitosvika ndichitosvika andadapiwa tight naasawira akaita kubharuka nekuro kutopu aiwa ndakasvika ndakashanda asawira ndakatoshanda zvekuma50 kudai kudzoka kudai kutoona kuti zvandatoisa mari mumba mangwana futi kudzokera toona kuti aiwa zvandakutoendeka ndatoo munhu wani iye zvakutoita ende unoziva kuti Tanya uri kuita kuratidza kunakidzwa nezvauri kutaura kuti ndakasvika ndikati 50 iwewe waibva mumba unenge wajaira 1 iwe hati yeumbai 1 here kana iri size 5 chindiudza kuti wazosvika ukoko wakanosvika wachiona zvakamira sei unosvika unohombe nediki unotongoita kuchijaira kutodzimira izvozvi aiwa akana iwo apo wakachi $50 kondoziva kuti kubasa kwako kampani yako ine maprice ka kune mukaka $1 kune mukaka $2 ndoda kunzisa kuti saka iwewe wakatanga nemashort time here kana kuti wakatanga nenight aiwa ndakatanga takasika kuenda naasawira wewe tasvika tamira panze mashort time shoni tapinda mbava aiwa tapinda mbava vandazona chinaiti chidhara changu vachiti ndokupa 30 ndikati aiwa bho handei vachienda kuloji vatarara kusiyeni vatonitiya mutauni vandatokwira kombi ndakauya kumba hapana apa hausi kumborohwa nehani here kakutya bhozi uchangotanga kakuchanga karipo ndakangoti mwari ndibatsirei zvandakutoita izvi mwari ndibatsirei mwari ndibatsirei zvandakutoita izvi kureva kuti kubasa kwenyu munotomboti mwari ndibatsirei aiwa mwari ndibatsirei ndakutoti mwari ndibatsirei ndobva wari washort time yako ndatakanga ndaita mashort time semuka munhu kachinyowani kachitopinda aiwa ndakasvika ndakashanda aiwa ndakashanda apo wakasvikira nemissionary kana kuti wakasvikira nedog style aiwa ndakasvika ndakatanga nanzi dog style ndakati aiwa ino ndichiri kundirwadza ikatimboita iyoyo ichiri kundirwadza ndofa wamboita missionary iyo ndiye takaita ndewakaita dog wangoiswa here kabva watona zviri kurwadza aiwa zvairwadza ndakati zvinondirwadza ukatiregedza ikachimboregedza apa short time yako yangati maseconds mangani ndeimudza kuti chamwa tichipedza asi vanhu angatobva vanzisa zvese ungopiwa kunzi zvese short time munhu haatombomiriri hakuna romance kungosvika munhu akatobudisa bhambulu yake pfekedza kondomu uya hapana kana romance apa wangosina kujaira here manje baba wokumba wako vaitanga vambokubata zamu ombaiswa zvigunwe apa wangosangana namheno najeki anongosvika achingoti pfu asi aro unongosotaurwa nenhamo yange iri nhamo kuti kumba kwako ndakana uvhuriko yange iri nhamo Alright. Asawira mimi chinyatsotaura kuti mazonge mapinda apa mati first day makashanda 50. Mazonyatsonge mapinda. Imimi zuva ramunoti makarara nevanhu, vakawanda makarara navanhu angani. Apa zuva dzingora 15, 16. Dzinongwa kutodarika futi. Sawira. Mati makarara navanhu angani? 15, 16 dzinongwa kutodarika futi. Dzongo kutodarika utozoti zvoswa kurwadza. Anongwa tanga ngoi kuti upinde mu15 Sawira. Urubva kuno kuma 6. Kuma 6 ndakaenda kubasa. Apo unonyanya iwe uri kunyanyoshandira kupapa. Inini? Ndoshandira kwese nini ngungwavha ndichenda. Uchingongwavha uchenda. Saka po katanga na 6 kusvika mangwana makuseni. Hapana ngari ma short time nema night. Night dzinaita ina mari. Night ina mari. Short time ndini mari. Ma 5 minutes. Alright. Iwe Sawira uzosangana nemumwe wokuti ati kwenyuka hakuna kukisana. Hakuna kukisana. Wobva wangoti uchingomupfekedza kondomu achibva atotunda. Unoita sei? Zvatofarana. Mari yatopinda mukambani zvatofarana. Aiwa munobatira. Aiwa kusubatira ndaka. Mari yatopinda. Mari enjoy yakasawira. Aiwa ka. Aiwa musonga sangana kangu kamukomana so. Kanzi shote mari vandato 6 jikanzani ndei. Vatatoenda. Kachingosvika muchidya fuka kamwana kadiki vakatotunda ndakati ndakutoende. Zvatopera. Zvatopera ndatoisa mari. Angosvika muchidya. Zvatopera atosvika muchidya zvatopera. Adzirwa. Nachihera. Aja saka ndozvinoitika izvozvo kubasa. Ndozvinoitika kubasa kwako. Alright. Ko wozoona amwe anozovazo yakarwa Congo dust. Baba ndomudzikisa. Unomudzikisa sei? Ndotowedzera mari, kasina kuwedzera mari ndodzika. Saka nyangu pana $100. Ndoshinga. Unoshinga? Ndoshinga. Waisa hako mari. Aiwa topedzerana. Saka chakakosha kukampani kwako mari. Imari. Achitori padenga nenda atofunga dai atodzika kwatoya mumwe.
ndotoita mari mandaisa mari mukambani. Waisa mari mukambani. Saka iwo kana uchiti nhasi ndashanda unongwabata mari. 50-60 sezvo zvikunzi hakuna kamari hakuna una kutodzoka kune 30 zviri nani zviri nani. Alright, ikambani kwako isusu manjitrakazi offer wati musiwo wekwayamene iwo wakuenda kumwedzi unoita sei nyaya unosiya mari ichienda kana kuti une zvaunoita unoita sei? Tenga makondomu kane yeredi kane yeredi chiwo chechiitika musoro menyu mako eredi kuitira kuti hawo zvandinoita sezvandiri nichiyera ndichibuda kakotoni kangu pfeko rakaputika kondomu reredi aiwa chero kondomu ndopfeka kakotoni kangu kadiki ndokaisa koenda kumberi ndochiita zvangu basa rangu randinoita kangoriko kochita kaputika anongoenda pakotoni hachapinda but kunouya ane hombe inosvika kuchibereko ichidarikira kuti chibereko chacho unoita sei manje? Because kwako kwakwanise kupredicta kaunovhurirwa yekuti wega unoti baba ndofa zvizvo unombosangana kuti ndopinda mandiri here unotanga kuti ndiganimboshinga ndikanga nemumwe musiso ndaenda kuningiri yange iri test hakuna kana mari ndakuda kutomisa komu ndikati ndipinde mutaundi pangu ndakastela mutaundi ndinoona mari vamwe baba vamisa baba vangu vari musoja hanza ndiye kubhara gifa taenda baba kunoona iri rakadai ndikati ndopona zvikanzi apa vangu vatatavira na20 vapinda vatondiitira chikafu zvetindatodya taita 1 round rekutanga ra1 round rekutanga taita rechi2 rechi3 vakuda makusenda kakati aiwa chiwedzera mari ndakati nchisvika kumba so chinzi kwati kunze kwatsemukira aiwa baba vangu vane hombe vanembodi kunyeba sinzi ndisanganirana navarume baba vangu vane hombe ivavo chimbokata foni vane hombe kana iri client ibva yaudza kuti tinozotaura mudza ndiri busy iclient kai ndazviziva unomudza kuti tinozotaura vaunoti ihombe haunozombosangana yakadaro futi? Aiwa ndinozombosangana yakadaro hombe zvinenge ndakuda kuramba kudambuka chibukunhu kunorwadza kunorwadza nekusvirwa rege tichigagaga nokuti manje maclients anenge akutsvaka saka iwo wati wakasangana neyababa yanga iri hombe indoda kunzwa kuti mubasa mako ibasa zvaro but pane pamwe pekuti wega unyazonzwa kuti papa iri basa but ndanakirwa baba chimbondudza experience yekuti wakambosangana neye kuti unoti usandipako mari aiwa uri kugona mari ndoda kunakirwa ndimudzi asi mari nenge nichitoida inongoshida chindudza experience yako nemunhu iyeye akakunakidza zvokuti kana kutunda wakatunda svika wanzwa kuti zvitaita aiwa wakamuka mukomana so aiwa chimboitoikati chitotomboidzima kakachifamba aiwa kakachifamba ndakauti mufanira ndopedza pasipotsi vikanzi shuwari bebi ndikuwedzere mari yataiwedzera yako mari kakawedzera kanga kari kamwana kari makore mangani handazomubvunza hangu makore but wo uchionawo waiona kuti kane makore mangani zvekuma 2025 2025 iwo une mangani inini ine 24 iwo une 24 saka tanya munhu ane 25 mwana iwo une 24 pane mangu madhare kuti anongogumira kapapanguti rakutendi kakutenda manje akachifamba mwana akachifamba kuchinzwa kuti right aiwa saka akazoramba achidzoka here tetangosangana kakubasa anazokumbira namba keiwo wakadi kuti ndipewo namba namba iwona munhu anokutundiza aiwa pabasa teti pabasa kazinyaunakira mari ndinozoiona auzoiwana mara saka iwe unondiudza kuti bva upinde mubasa makoma hauna kana relationship haunawo kana munhu waunodana naye aiwa zvodana nemunhu hazvina mari hazvina mari aiwa hazvina mari saka nautoita marelationship autoita losi hazvina mari aiwa mwoyo wako hausati watombona kana munhu waunodawo utanya kana waunodawo ngoti namwe ndinokudaini achindipa mari aiwa kana achindipa mari ndomuda kozi ndikutsvaga mari saka iwe hama dzako dzinozviziva here tanya kuti ndozvauri kuita izvi hadzizvizive zoti unoita basa rei because obvious pawanga wasina wabata $50 zvaioneka kozvine zviri kutooneka nekashotka wakapfeka nekagivenchika wakapfeka vanenge vachingoti ari kuhasela ari kuhasela saka mwana unomusiya nani? mwana ndotsvaga mwamai ndosiyira ndovanosira uchigara kuno kwepwete tomboti munhu akakubvisa umhandare wewo obva auya obva ati ndiri kuda short time nombhadharisa ndombhadharidza ndekumbhadharisa
munhu akakubvisa mandara chombatara zire kozi ndakuda mari wakuda mari vana vane ko kurarama kubasa kwako usati wambosangana nehama dzemurume pawezo kuti unozoona kuti awo ndiba munini wangu ndonzvenga unonjenga ko vakauya vakabata mari ndobvuma imari andinde inotsvaga mari because uri kuti uda mari saka ndakuti unyatsotaura chokwadi because iwe haunjengewe hame murume akauya akati makasiyana hama ndindakasiyana ndinotsvaga mari unotsvaga mari ndinotsvaga mari saka iwe da kubvunza kuti iwewe yaunonyatsoti staira iyi hayo right ndo yandoda ndeipi pamastaira iwewe ako waunoita adogi style inoita kuti munhu akasika kangoti chake chashasha atopedza akutobuda saka unotogarawo pamunhu dogi style trisam wakambosangana nayo trisam yakawani kawani ndudzi experience trisam takati ndine mweshamwari yangu so wangu baba vaitogarawo muchidhivhidhivhi tikangoda trisam mumwe anenge achinditambisa machende mumwe ndichisvira mumwe nditambisa machende taindouya ma2020 short time kuti bohande vatasvika vatotipa mvura vatageza vatatose vatapedza vatasvirana navo topedza kusvirana navo vatapedza kugezageza vatatobuda vatatadzoka vatopa mari yedu vatopa mari yako saka iwe umwe aitambisa umwe achidya umwe achita sei mumwe achiitwa mumwe achitambisa machende mumwe akuitwa umwe achitambisa machende zvatopera tikokwapuridzira zvatopera mari yatodzoka tanya ende kutotaura ngezifa apa unozotengeri first time yako ndakaitoti first time yangu kuzvita watozvita nasaura apa ngesaura kana kuti mama sawira pamatodzoka pamashani makapiwa mari ma2020 pamatoti bobo aiwa 3 sabutaka ndakaita ka 2 nauziya mumwe munhu angatoni mukadzi wake wemba uri kutike anogara anenge ari kumabvuku zvikanzi ndayositora mukadzi wangu autodzidzise mukadzi wangu zvinoitwa rudo ndokupa chi50 chirapa ndikati aiwa baba wantanga wabatwa baba wakamira pasaidi baba wabatwa baba wakuzouya baba vanodai madhamu ndoainzi chinditambisa ndikasvike kutonde kusvika muzimbabwe here muzimbabwe kumabvuku saka wakatonyatsoita madhamu akatarisa maiona madhamu akatasana sei maita makazazana sei mapedza experience yenyu tapedza wakatopinda mujagwa wakutondiperekedza kunditora paungavanisiya saka murume nemukadzi vati vakawirirana vachibva kumba kwavo vakatowirirana iwe ndobva wati mira ndokuradza zvazvinoitwa ndiri kuda mari murume wako andabasa ndiri kuda mari saka ivo vakazorara naye kana kuti vakazopedza murume akazorara nini akazopedza kwandiri akati aya mahwana aya madhamu aya mahwana aya madhamu ndomutikanzi aya mahwana mukadzi akatarisa akomana zvo zvakadai zviri kuitika muno muzimbabwe muno iwe ukaisa 50 yako ukati amene muchapedzana saka anozodzoka here murume amboti mahwaniwe aiwa ndinozombobvira ndamuona tochinja kwekuenda uchinja iwo watone maclients here mausual clients sei uyo ari kufonera ngeusual client munhu anenge akuita zvokukufonera so maclients ndinawo mausual saka mausual anodzoka kangani kana kakatowanda iwo sekuziva kwako da kuti wondudze chii chinoita kuti varume varamba vachida kudzoka kwauri zvekuti unenge watone client inogona kutongokufonera like this so kwakatodai one friday masikati so unoita sei kuti varume vacho uramba uchivakwezva kuti varamba vachidzoka kwauri pamhene pamwe kuti kudzi here chikapa here handichazivi kuti achima nji kozi vamwe varume anzatanza mukadzi wangu anengorara nemanhete kudai ndotongonzi isai pamwe atoti pawhatsapp manje ise client ado kuti idzoke kana kuti imbinga aiwa unowazomutambirira wasimudza aiwa mangwana anokufonera kuti bebi uripi kuita kombuti sangane mutaundi tiende kuloji yakati ndakambonzwa umwe achanzi kubasa kwenyu munoita basa yekudzisira munhu mvura yekuflashisa ichokwadi kuti vasoti baba wakapedza kuti ayomira udzisa mvura yekuflashisa dzisa mvura nasogeza blam sasvika kumba muchini waprotector nasogeza unasompukuta unyatsoibata unasoibata upuridzira ogeza oipukuta oirongedza apa ndinokumba kundinga chimwe iwe unonyatsogeza ndonasoibata veti mangwana iwo anodzoka notaiwa anoda kuenda kuna chira mahwani hanzi wangu wacho munotoisvika pakutoti munenge mutori nekana boxer sati rambopfeka kuti baba iri maspoiler pfekai miende vakomana vakadzi ari mudzimba mamuna zvavari kuita
aiwa uri kuti chiko vari kuzama wana iwo musadaro yedu anatanya mimi munenge mama varume vaika vasatatobva kubasa ati akatombosvika kwatiri oti aya bebi ndakuchienda kumba osvika kumba otorara zvake kudai kwako anenge apedza saka ora chitibatsiraiwo vamwe vanoti Sokostina wauya nevanhu vako pano ngavachitibatsira todiwo ndavabate varume zvakanaka murume anabatwa zvakanaka ina asingatozviziwewo ndaitongoti pedza iwei asi nekuchipindo muchibasa mudziraiwa murume anoda kudai ndekuti client idzoke ende anokupa kana rina anokubhadharira kana Steve rakadai anokutengera wamata zvakanaka mukadzi kubasa kwenyu kutengerwako Nze muri kupi? Ndikutengere TV mtown. Anokutengera. Wabata murume zvakanaka. Sarume wacho toita kuti aseko hanzi chipwere toita kurera kudai. Izai. Tinofana kudai so. Great. Ikreti rezaya fana tadai. Alright, ndinoda kunzwisa. Ini ndoda nyaya ndoda kuziya. Saka yakachecheudzwa nesina kuchecheudzwa. Ndeipi waunoti inopedza masports. Boza anonyepera noti yakachecheudzwa inopedza umoti anzi yakachecheudzwa inake. Inini manje ndoda iwe uri professional. Ndikudzi. Aiwa yakachecheudzwa mawani. Amawani. Ndo isingatunde. Yakachecheudzwa plus. Isina futi unotanga kumboivhura kakudai. Wozotopfekedza kondomu kudai so. Aiwa yakachecheudzwa ngoti pfekedza kondomu takatopinda. Mukatonopinda. Takatoenda. Saka iwe unotoprefer hako kuti usangane yakachedzwa bozi patime apa udyirwe time. Tandyirwe time. Wakatonopedza. Ko yepaside yekuti munhu anongoya ungoti ndoda ngoti pfe. Unomuchajawo mari. Hatombobvise hembe ungoti pfe bozi arituwa kanonoka adaenda kumba. Iyoyo kana showtime iri 55. Ndichona baba wangu andoitisana nawo havabvise kana bhurugwa. Vanenge kuti yamakumbo ngoti vanenge vatopedza utoenda. Kato mari yatopinda. Vanongoti vanongoti chi? Vanongoti baba wangu anoita nawo. Vanongoti kuti andigarire ngoti vani utogomera utopedza kutoenda. Pamwe vanenge vatotunda ndisiziye kuti mburugwa vanenge vadini. Haudi kana kubatwa. Saka iwewe Tanya utye here mazuva ano kune nyaya dzeurombwa. Kune nyaya dzinofanana zvekuti munhu anoti hadi kubatwa hadi anoda kungogarirwa. Kunoko kana uchirara nenyoka yake inoti kana muzvitye here kubasa menyu bozi mazuva ano nyaya dzeurombwa dzanyanya idzi. Kusaka nemunhu anogona kuda kuti iwewe waenda kumba kwake koko kunight wakuona wakunhanzvwa nematacha hautyi. Nokutongochisa nototi mwari ndibatsire. Saka muna matoko mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Kucheshi unoendereyo. Ticha ndienda nokuti mwari ndakubuda ndi mwana wenyu ndobasa ndakatsarudza ndakuenda. Ongota munamato wako. Munamato wangu ndakutobuda ndakuenda. Iwe wakambosangana here nezviye zvekuti tombonzwa zvekuti munhu anogona kutoda kukuponda kana kubuditsira banga kana kuti mahazardhas ekubasa kwakoko machallenges aunyasangana nawo kubasa kwako. Inangu zvekuti munhu ada kundiponda asi webanga una mari yandashanda. Akada ndakambosangana naye. Kamuta achitora ndashinda ku20. Chitora akonti idzokera hangu uchi. Upenyu ndawakaita sei? Wakakosha. Aida kutokubai nebanga. Akangoti iwewe ku Greencroft kune matsotsi. Alright. Matsotsi ariko kane mene zvigunduru. Kati iwewe nditonipa mari atopedza kutoita. Nditoti ndamwari akatopfeka nekuprotector. Vamwe vedu vazhinji umwe utosangana nevasina kana protector. Alright, munhu utongorara newo utorara newo utokubudisira banga. Alright. Saka zvinotyisa ka zvamunosangana nazvo. Zviya zvekuti umwe unogona kusvika wanzi tanga uri wama-drugs. Ausati wasangana nazvo. But zviriko ka? Zviriko. Kuti munhu atanga roiswa mutoriro. Zviriko. Wototwa yese kana wadhakwa. Wadhakwa. Alright. Pakaoma. Saka iwewe basa iri riri pari kukunakidza zvakare tikuzwa pane pamwe pekuti rine mapanga mukati. Iwewe une here zvimwe zvaunoshuwirawo kuti alright kana ndikanzi basa iri ndakusiya hangu. Ndezvandirodawo kuita zvandirogonawo. Pamwe unogona kutoshamisika kai papa pano umwe anogona kuti Tanya kozi wakanaka iwe ndotoona chiso chako ichi. Uri chikadzi chigagairwa. Umwe anogona kuti inini Tanya ndoda kuti ndimuitire something. Iwe unochicha unodawo kuita. Kana wakadaro kana usingadawo ndizvozvo. Ndakatonawo chidanda unoitira kana vhura business ndoda. Kozi inini mari chandiwa ndinosvika nekupfuurira. Alright. Saka uri kunyangwe asi business rikatangwa apa unoto. Business rakatangwa ndoda. Manje iwe wajaira dzakachecheudzwa dzisina dzinomira neweti dzisingamire neweti unozozvigonera uchisiya chibasa chinosiyika here ichi? Chinosiyika ichi. Unosiya? Kusiya? Ko marriage? Apo zuchiri mudi 24? Marriage ndopinda. Unopinda? Anenge ane mari.
hapana zvemereji apa. aiwa inenge iripo ibereji iripo anenge ane mari Anenge ane mari asi afanita mari. Saka unonzwa kuti mereji inenge mari unogona here kuzosazoti murume aenda kubasa ombodedza kaklienti kako kakachifona kakuti chimbouya. Ndogona. Unogona? Apo wane munguva yakareba sei uri mubhizinesi? Ukatanga ndine 20 years. Watanga 20, wane 4 years. Right. Saka utasai kuritaya kana ukazoritaya because wati kana kuona business 26 ndoritaya kuita kusina mari kari chibasi tanga chine mari ichi kochina chisina mari. Aiwa chisina mari. Saka kochina mune madiscount yekuti wo munhu akasvika ane $2. Kozi unotambira kakozi ndori mukaitenga chingwa mangwani unototambira $2 pamwe hauna mari yekombi. Alright. Yekuti uzoenda kutown. Uzodzokera kutown futi. Alright. Saka $2 unotambirako. $2 asi time inoenda $5. But kana ndiye $2. 2 kana 3 hapo. 2-3 kana bo. Ofa wawo wongoita shuwa. Ofa zvapera. Zvatopera. Alright. Tanjinakidzwa Tanya. Nenyaya dzako idzi. Aiwa, toda kusvika edu patinopendera chirongwa chedu cheBishu reality chi. Toda kuti ungondiudza mashoko ekupedzisira. Aya mashoko hausi kuudza inini hangu. Toda kuti mashoko ekuti unongochitaura kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa isusu haikona kuti shora tisiyei nekuti tiri kunakidzwa. Taurako. Ada kudza mhuri yeZimbabwe kuti musati shori kana kuti tikauti iro hurero. Itori basa redu ratakatoda kutopinda irori. Wakatoda basa. Takatorida basa idatoripinda. Ende rotondinakidza. Ukutonakidzwa? Ndinonakidzwa nazvo. Saka nasika Friday kudai. Aiwa unongochitoshanda sikana. Unongochitoshanda? Ini ukatisa property ninaye notokunda mukadzi ari marriage. Uri kureva kuti kwe? Ndotokudzai. Handiudzezve. Munhu mukadzi ari marriage. Saka urati wakadzi ari marriage hauna zvavari kuita, vari kungotambisa zvavo mari. Vari kutambisa mari. Pamwe anenge asingapiwe kane murume Tanya. Ndozvandiri kutaura kuti ini property yandinayo. Ndotogona ndotorodya kana 3 rooms kana 4 rooms. Unotoda 3 rooms kana 4 rooms. Hauzi wakuda kungoti kwezvawo here. Dzakatozara. Dzakatozara. Friji yakatoti paizo. Yakatozoti pani nyama. Vamwe vanoshanda munyama unoti bebi watore nyama. Bebi wauzodai. Aiwa ini chibasa chiri kundinakidza zvangu. Uri kunakidzwa? Ndikunakidzwa nacho. Kochikapa? Aiwa chikapa ndovatambira. Unochigona? Aiwa chikapa ndochigona. Aiwa chikapa ndochigona kana zvekuti murume wako akauya ka. Aiwa adzoki. Adzoki. Basi unenge uchidziya. Zvekuti apinda ndoti mai vari kumba kwari kubuda mvura uku. Aiwa akaya. Saka todzipedza neko mvura dzacho naitani, todzipedza sei mvura idzi? Todzipedza sei mvura idzi? Todzipedza neko. Zviriko wani kumafamasi wani zviriko zvinongotengeswa zvinongoita kuti manje munabva kuti ndiri mumbasi dhukure white. Aiwa tidaro. Gadzirawo. Gadzira. Tsvera mumbasi. Tikusvika kasvika ndikadza mubhedha wangu soko. Andandidzoki. Anoti kumba ndidzokereko. Wakawaridza? Ndakawaridza kasese kuti kari padenga kudai. Maketeni ari mumba kudai. Ndine ka TV kemubhedhuru. Alright. Kekuti baba wapedza vanonga vachona TV. Vachona TV. Tapedza kuita paya soko. Ndodzisa kamvura kangu. Ndogezesa blambi ndomupukuta. Dzokera makumbezi. Adzokera makumbezi. Anodzoka kupi? Kumba achadzoke. Kumba achadzoke. Chiti aiwa Tanya titinzwirawo tsitsi wedu ana bajedhiri tike titi ndo atinawo ka. Aiwa, thank you so much nekutitendera kuti titaure newe tichinzwisisawo kuti dzimwe dzenguva kupinda mabasa mako hakusi kuda. Dzimwe dzenguva inhamo. Inhamo. Endewo wataura kuti inini nyange ndikaona zvimwe zvekuita ndinogona kutosiya basa. Aiwa ndogona kutosiya zvesho. Unongoda zvekuti uwane chekuita usiye. Asi I doubt. Ndosiya. I doubt. Mhuri yeZimbabwe ndosiya. Ndogona zvekuita ndosiya. Wazosangana nekamwana kaikaika wataura kemusuya ka. Kakangoti kakakufamba chaizvo. Ndosiya. Unosiya ka? Ndosiya. All right. Thank you so much. Back to you mhuri yeZimbabwe. Ndo chirongwa chatanga tinacho Bishu lifestyle. Ndofunga mangozvinzwira kazhinji kacho tinoti kakujajawo kekuti vanhu ava tinochivashora. But as she was telling us Tanya, ataura kuti nini hangu ndakapinda nyaya yekuti ndandasangana nenhamo. Murume anga asingade kushanda, handa zvandaikwanisa kuita. Asi atotaraiga akati ndikaonawo mukana wekuti anoda hake kuti Tanya, uya ndimubatsire ndikutangire business.
ndinoda because she's still young, you're 24 right? She's still young. Akutati ndichiri mudiki ndinoda hangu kusiya basa iri. Asati kuti asi kunonakidza kubasa kwake uku. Hanzi vana mai geza kana wapedza paipai. Tora katauroka unyatso kugeza baba uchinyatso wapuruzira. Pane tumatauro twana baba tuno bedroom. Tisina kuoma tete takaita cotton tete. Tata cotton tete. Aufana ita 51. Is 67. Kapukuta. Ofu akastay soft kako. Unasita kuti munhu anati gumbeze nonhu waweti. Gumbeze nonhu aiwa mashitsi pambedha makamfuta ari mumutauni $14 akanaka. Baba unongosvika wakatenga kamfuta rako nemashitsi. Kamfuta rako nezvimaudyiriko zvimahati zvekudizana pambedha. Alright. Yoti munhu akasvikawo nemakontinenda ekuti baba unorarirawo kumakumbo vachitandara-tandarawo vakatsimbirirawo pambedha. Wakomana. Anatanya. Ndofunga mangozvinzira sekutaura kwanaita pekutanga ndati kana uchitodawo uchidawo kutogaza imba yako unogona kuti nonga 1 or 2 zvaunodzidza kubva kune vanhu because vanhu ava ndovanosangana nevanhu vedu kana vaenda kwavari vanenge vachitoziva kuti anototaura kuti nini kumba kwangu kuri kunzi magumbezi anonhuwa weti asi tati kana uchida kudzidzawo aiwa kana zvinhu zvekusekawo takatandara aiwa ndofunga mangodzinzwa padzavataurwa pano Natanya tichiseka tichifara kwedu. Last time disclaimer yedu ngatisaone nevanyarekani ngatisaone nevana until we meet next time muri yeZimbabwe. Musakangane kulike kufollowa nekusubscribe zvakare kana kune dzimwewo nyaya dzamunoda kuti ini Sokostina ndiwe ikoko tichidzita aiwa munongondibata namba dzedu ndidzodzo dziripo pascreen ipapa ndinongosarai zvakanaka. Bye bye. Ndini wenyu Sokostina.